1 week later. Mama tu waje kujana. Kachimbi kama sumuki si right. Bo mpira. Acha washini kumpumu na washini. Asina tugona shuwa mzukura ikangopinda sina ugive. Mzukura adu ugive.
Asi mzukuru ndo wait. Ulikaji. Lola kuna sabati. Ndio mabeba. Mzukuru wetu ndo. Akuti kumezilisa. Tukuno wait kuda. Jakakuza ngotora kaweka. Hayi wa. Ndogro wait. Ndikarondo chitamu. Ndasana. Kosora anda ndikarondo chitamu. Taura. Ya ndasimba. Twende. Mai, ziwa gani? Ziwa ni. Lama ita kuperu. Ya. Anda ziwa. Hata ziwa. Tamuka. Wacha makubeza wetu kunyanya. Ndisebura. Yeye pere ni. Buda wetu. Ai pakukana. Ira au tunango usije toto. Wait, utakukanda kudaru. Zugura siweti kunyanya. Niti duda. Eko. Kukoskabu. Tada umbobuda. Amwenda kumunda. Mapazari kwa bikutu. Amwenda musagura. Tena kumunda zvakanaka hatizode munyepe. Aiwa, sekuru pana anirimo muchiruwi. Kucheka chiruwa. Enotora mzukuru je. Mwana kari wika kumbe. Mzukuru mapadza anodiwa mzukuru ka. Aiwa biyo sekuru. Mamona ka mzukuru. Yakavisa pachimacha pachimwana. Anotengese. Amana atengesa sekuru. Natanga tengesa zvinhu. Cheno tutarimira cho ora ichi. Amuna hasha. Mapadza akanisa mzukuru. Wani chete. Ndogara chikudze. Uyu. Problem mapadza. Sekuru ne problem. Wakachingisa so. Sekuru wako iwe. Gogo sekuru ndo ndifurira. Wezi mukona kadara kenyanga. Akazonyanyisa usekuru. Sekuru Andi isitabwenda ma. Saka wana kwenda mana. Ya mana ngatena. Ongwapira kuisira. Atungisa mchongo chaku chine bazere ko chikuru. Andifamba ti. Sekuru nozondengera rimwe ndikana rikabharuka. Ndokuti ngira chibhurugu iyo iyi. Teta watumire mari muzvani kundozovana kuti kumwera. Kwani ungotingisa mapato. Ungotingisa kama mapato. Andona gogo. Iyo chimo changu. Achina basa chibhurugu toisa manange moto. Andi ifamba tiendo. Mtesa chipachi chenyi weizoti. Pane chijenzi cheMan City chamakawina kundara. Mama zvakanaka. Mama zvakanaka. Ndakuenda iyo. Kano kuchibaza icho. Azvavi. Asingatisobazire kutiswa nekambuya. Kano zunyanya. Tomato. Ayo seku. Unofana kwakoreti. Imi unoita sei? Imi ndimurume wawina ndisi. Aiwa mzukuru pane zvimwe. Zvipota titese apa ndikawawina. Aiwa mzukuru. Apa animawina gogo. Ndimawina kwete niwe. Animuziva. Ai mzukuru zvimbasere. Ndakati amana asingapiwe tepe chembere ninge nyinonetsa kuti. Sekuru. Wakatiplanjera ai ndichiplanjera. Apa taronga. Takunonzi recovery. Iwe chembirikire ndinonya kuti jeni. Apo zatingacheri kumambuya kaizvi. Nafuti sekuru zvakazoitika kumberuka amchazo. Ati recover one by one. Wese akangoti dena kanoti wachasanganisa kuona moto. Andi sekuru. Wishi sekuru. Na kuti takura rekeni. Ngechimuno ile limbo. Uone nasi ndeke ndidzi. Tenderera mdinga. Ungari zvishiri. Yeng. Makazonetimbwa mukasvadi mukadana. Kodi mzukuru. Zvamubhono kumasimba. Ari mugara yako mvura re. Hapana. Recovery nini? Asiku. Naniti. Ndari mzukuru. Arigera. Ndinora zvi. Ai, ndikutisanya. Hapana
atizi. Zvabasa muzukuru zvi. Makabirwa sei bhutsu mukongo? Unongotenga fodya nongodzoka bhutsu dzenzeta sei? Siya parodhi chete ndichoti arege ndimboita message andada kuita kudai una pasina kana chinhu. Bhutsu neti nemagirazi zvese zvakafamba hapana kana chinhu chiripo. Chimba no. Unobuda uchitsa. Mira. Yo, ya kuno. Sorry, mtima shamba. Maglazi yake arikupi mko. Maglazi ndisekuru. Koko mapushi mko. Mapushi mko. Mafuta mapushi. Paradza zvese vadheni vacho ipapo kana mukadzi wacho futika pana mukadzi anoda vanhu vakadai unomurera nebha ndikakuti tanomwaha vachifamba chibira vanhu
Tataita tiri Mozambique tateguru. Iwe shayo. Wena. Mune nharo neni? Aiwe kunapa mani. Watedzara pasekuru wangu apa basi rudate dumeni ningo tochitoyi. Mune nharo neni here? Aiwe nharo neni. Vanodana kutumira mheni nezvishiri. Utsake. Jamani. Nyanga iri kutevera. Iyo. Vakanaka tategura vachadzoka. Wavagadzirisa. Ambotya basa nterako. Hepo hiyo ungatoka kupura ndege. Zvingatozopire mumhose zvenazvoe kumaduro yomutomenti aiwa panapa kuswa marupeni kwekwe vanhu vanoonererwe nazvizokuroveni asi ndambokudza aisati yapera wati gozi araundi zoti kamuzaraundi asati yapera aisati zvataitwa kutonozvitawo muzukuru watange nyaya kupoesa kupoesa kuti azvomagozi obviously vanokuweza kadhopremier aiwa kwete zvinhu zvanozana naman city zvamukutaura that what goes around is what comes around magozi aiwa kutaura nyaya yako serious magozi asiterere nyangwa zvemagozi ngazvinoita asina kwamadzimai ndakaenda muri kubhara kwamadzimai mafeina marwa nemagetsi pamangu pa ngataura kuti marwa nenyanga indakakuona ndichirwa nemagetsi otona marwa nenyanga waraiti wada kuparadza rangu uroyiwa hama dzenyu tukudza kana vasitori orit aingepere nyaya kugozi ona ndituku anozokuroya but amen ugo wanoenda kuchechi wanda kuroma ku ngepere asi nhendochachiwani wada kunosvika nhasi tonosvika tisu ana herija wachinanairaoni herija herija samson ngirodzeo herija samson takutotenga narodi kwatukuenda bisa seguro. Ya bisa seguro. Dia seguro. Dua bunana seguro. Apa? Apa seguro ya sebatiwa seguro. Orang lelaki mata. Orang mzukuru. Batsira wasekuru dambudziko rangu asekuru. Orang hazina tatu batsira. Sekuru dambudziko murakura sekuru yavaita mandibatsira. Ndatabu. Two months later.
kutenga sekuru. Akanaka manduwe. Nenyaya sekuru. Reketa muzukuru. Kuzeza mukandipa sekuru. Ndinyaza kuona kufamba wapi nasekuru. Chii chakaitika nepo? Sekuru ndakatongoenda nazvo panasvika kumba sekuru. Ndataura bati kana saunzi yandiri kunzwa ndakarara sekuru. Zvikuita zvakanaka sekuru. Ndakazvinzwa ndiri mumatare. Muzukuru wangu uyu ane paresa. Zvinoteerera unzi emuzukuru. Nhare rako iri raakuda mari yekare kare. Isa mundiromo. Ina mari yekare kare sekuru. Nambuya ndianda. Ndava nayo. Eza sekuru. Zvakanaka muzukuru. Tateguru oye. Tarira muzukuru wako. Ari kuti zvinhu hazviri kufamba, haana kudeketa nemazvo. Ane paakakanganisa. Izvozvo zvakanaka. Teerera unzwa muzukuru. Gari rako ranzi nadzisekuru. Hai ndakambotuya ndizokucheka nyora wakanonoka. Zvino apa zvanzi tinosvika musha mako. Kumatofana unopinda. Ine mhepo yafukidza. Izvi zvirege kufamba zvakanaka. Saka unonditendera here muzukuru? Ndinotendera sekuru kana muchingosumuka chete sekuru. Zvakanaka. Midzimu yadaira yatambira. Tinosvika kuna mbuya neanda nasekuru kaguvi. Kuti zvinhu zvifambe zvakanaka naye. Midzimu yepasi naye. Zvakanaka, zvakanaka. Chiripa chanja chako muzukuru. Nditakure bute iri. Tichinosvika muyamba mako naye. Tichaita zvakanaka muzukuru. Handimumusha. Zvakanaka. Ngamira muzukuru ndinoteera uchanona ndasvika musha mako. Ndikugadzirire musha mako muzukuru. To be continued, episode 5.